dare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Zvakangooma hazvo veduwe, tadzoka zvekare nemamwe messages. So nezuro ndakataura nevamwe vahanzvadzi vedu. So vahanzvadzi vedu ava ivo vainge vachiti mukomanashi, inini ndafunga hangu kuti ndinge ndichizvipfuudza upenyu hwangu nekuda kwesituation yandakatarisana nayo. Saka kana kuine anyone anenge achida kuti ange achioffer or support kuna vahanzvadzi vedu ava, please uyaiwo kuinbox kwangu tobva taona kuti tingabatsirana navo sei. You can bring your messages of hope, because issue iyi yekuti munhu anenge achiti ndakatobata mapiritsi ndafunga kuzvipfuudza upenyu hwangu haisi nyaya yekutamba nayo, hoping kuti kwavari ikoko vahanzvadzi vedu she is safe. Zvakangooma hazvo veduwe, ndanga ndisati ndawana mukana wekuti ndinge ndichitaipa up voice note iro ravakanditumidzira, but in short nyaya yacho yainge iri yekuti pane umwe munhu iye ainge akavaudza kuti passport inokwanisa kutoreka kuZimbabwe iwewe uri kuSouth Africa, iwewe usipo, zvichinzi kana wakambotora passport kudhara zvinenge zvichirevera kuti mafingerprints ako zvose neface yako and signature zvose zvinenge zvirimo mucomputer. So there is no need yekuti iwewe unge uchizotravela uchibva kuSouth Africa uchidzoka kuZimbabwe. Hanzi passport yako inongoitwa print out, saka panenge pachingodiwa mari yekuti munhu wacho uyo anozokuitira print out ange achizowanawo yedrink. Saka ivowo nekusaziva kuti vainge vachitoda kutobirwawo mari, vakabva vazoudzawo umwe munhu uyo akazovapawo mari, ivo ndokubva vazosvitsawo mari kumunhu uyo ainge akavavimbisa kuti zvinhu izvi zvinoitika kunyange munhu wacho anenge achida passport asipo paground. Zvakangooma hazvo veduwe. Saka inini maonero angu ndeyekutoti mari iyi inenge yakatonyudzwa, saka kuti passport iyi inge ichizonzi yauya kuno kuSouth Africa ndo pava kunetsa, nekuti zviri kungonzi passport yakabatwa paborder. Zvakangooma hazvo veduwe. Apa unenge uine chikwereti chemunhu, apa munhu wacho iyeye wavakazama kuti vange vachimubatsira kuti ange achitora passport asipo ari kunetsa, hanzi ari kuita kuti ndiri kuda passport yangu because I have to travel back to Zimbabwe. Munhu uyu hanzi ari kufanira kuti ange achienda kumusha musi wa18, I think kuti 18 December. Saka munhu ava kunetsera passport yake. Zvakangooma hazvo veduwe. Zvekare pane imwe message iyo yandakatumidzirwa kuFacebook, kana kuri kunzi makateerera message iyi handizivi kuti ndingati mukoma here kana kuti vahanzvadzi. Please feel free kunyora message yenyu kuFacebook page ikoko kwamakanditumidzira message, kana kuti munouya kuWhatsApp. ID anga akanyora iye akati, mukomanashi, can I share with you my own story zvemishonga izvi zvakaoma. So please feel free nyatsokuti udzai kuti what do you mean kana muchiti mune nyaya yenyu ende zvinhu izvi zvemishonga zvakaoma, because we are waiting for your story. Rekaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini nemurume wangu patakauyawo kuno kuSouth Africa tainge takaroorana. I hope kuti confession yangu pamuchazoiverenga ichazobatsiridzawo avo vari kurarama vari muno muSouth Africa ende vachirarama as ma couples, because chandakaona mukomanachi ndechekuti joni kana ukasaingwarira inokwanisa kukuparadzira marriage yako, ende by the time yaunozopepuka marriage yako inenge yatoparara zvekuti kuti munge muchizotanga kugadzirisa marriage yenyu damage yacho inenge yatoitika, it will be just too much. Ndo zvakaitika kwandiri mukoma. Inini nemurume wangu patakauya kuno kujoni tosewo tainge tingoriwo couple yechidiki. Izvi zvatova ne10 years zvaitika, but murume wangu akambozama kuti ange achingoshingirira ari mumarriage. Dzamara ega azosvika pakuona kuti munhu uyu nemachitiro
acho aari kundiita, it means kuti kwaari handisisiri kana chinhu. And at that time mukoma, ndaiti kana ndakatarisa murume wangu ndainyatsokuona kuti murume uyu achisisiri chinhu kwandiri. Ndo zvandiri kudawo kuzama kudzidzisa varume kuti nguva zhinji kana ukazoona mukadzi ava kutanga kuita zvezvikomba iye mumaziso ake, kuti azviudze kuti uchiri murume kwaari unenge uchitozvinyepera, kunyange ukamurova sei, kunyange ukazviudza kuti uri kuda kumuponda, but as long as mudzimai wako wawakaroora kana azosvika pastage yekuti anenge awana zvivindi zvekuti ange achikumurira umwe murume bhurugwa, it means kuti ipapo ndo panenge pakatoperera marriage yenyu, because it is not an easy thing kuti munhu akaroorwa ange achizokururira umwe murume bhurugwa, ende kuti kana azopedza kurara nemunhu uyo waanenge asangana naye pabonde, iwewe wozochiuya manje pamusoro pake, izvozvo hazvibudi mukoma. Ende inini pandakatanga kuchita on my husband ndainge ndichingoti kutamba izvo mukoma, ndainge ndichitozviparadzira marriage yangu. Iye murume wangu ainge achingoshandawo tumabasa tukuya twemanga-manga. Murume wangu akatanga achishanda sagarden boy, dzamara azodzidzirawo basa ndokubva azotanga kuitawo zvewelding. Saka murungu wake uyo waainge achishandira ainge ari munhu mutema. Nguva zhinji zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaikwanisa kutoenda kune imwe province voenda vobva vanoshandira ikoko. Sometimes vaikwanisa kuenda kunogara kuya kwe2 kana kuti 3 weeks, dzimwe nguva vaitonogara vachishanda ikoko kwemwedzi wose. Nguva zhinji mukoma ndaizongogara ndiri ndoga, murume pasina, asi sevanhuwo vainge vachiziva kuti kuno kuJoni tainge takambonyatsokufambira chii chaizvo, ndainge ndisina kana basa nevanhurume. Mazuva acho awo ekuti ndainge ndasati ndatanga kufunga zvekuhurira murume wangu. Mistake yakazoitika mukoma ndeyekuti murume akazongoramba ongondikurudzira kuti ndaifanirawo kuti ndinge ndichingotsvakawo mapeace jobs, because kunyange zvake iye ainge achiuyawo nemari yainge yakanaka mumba, but semunhukadziwo pane zvimwe zvinhu zvekuti ainge asingakwanise kuti ange achindiitirawo munguva yacho yekuti ndinenge ndichida kuti iye ange achindiitira izvozvo zvandinenge ndichida. Saka akazongoramba ondikurudzira kuti ndaifanira kuti ndinge ndichingoitawo mapeace jobs kuti ndiwanewo kapocket money kangu. Mukoma ndo pandakazotanga kufambawo ndichingotsvakawo mapeace job. Ndaifambawo mumaIndia nekumaSuburb ikoko kunogara varungu, ndo kwandainge ndava kuwanawo mabasa ekuti nhasi ndinodanwa kwakati, ndobva ndaenda ndobva ndanoklina ndonowacha ndosiya ndaaina. Dzamara mukoma ndazowana peace job pane imwe imba. Saka munhu uyu akatoita zvekutongoudzwawo kuti kune umwe mukadzi uyo anondiitirawo mapeace job. Sezvo iwewe uchiti uri kutsvakawo munhu wemapeace job, unokwanisa kumudana munhu iyeye. Ndo mazivirano andakazoita nemurume iyeye. Pandakasvika pamba pake handina kana kumbogara ndafungidzira kuti murume uyu ainge ari muZimbabweni. Saka ndakazoti ndatanga kuita mabasa angu, ndo pandakazonzwa kuti music yacho yainge ichiridzwa yaiva music yekumusha. Dzamara baba vaya ndazovabvunza, ivo ndo pavakabva vazondiudza kuti ivo vainge vachibva kuZimbabwe. Ivo nemudzimai wavo vainge vakasouya muno muSouth Africa kudhara, asi nekuda kwemabasa vainge vachigara kwakasiyana ivo nemudzimai wavo. Saka vaizoti pavanenge vawana mukana vobva vazoenda vonoshanyira mudzimai wavo. Takazongoramba tongoita nyaya, kunyange paWhatsApp tainge tava kungoramba tichingoita nyaya zvekuti nyangwe ndiri kumba baba vaya vaikwanisa kungokaruka vatanga kunditumidzira mamessages pakati pausiku. Dzamara vazondibvunza kuti ko iwewe why is it kunyange ndikakutumidzira mamessages pakati pausiku unokwanisa kundipindura, kasi hauna murume kani? Ndokubva ndazovaudza kuti no, murume nevana nditori navo, asi chinoitika pamurume wangu ndechekuti just like you, murume wangu anomboita nguva asipo pamba. Sometimes anokwanisa kutopedza mwedzi wose
asipo pamba nekuda kwekuti basa rake raanoita rakangofanana nerenyu, because iye anogara nguva refu asingakwanise kuonana nemhuri yake nekuda kwebasa. Baba vaya vakabva vatanga kundiseka vachiti, zvino unozvifambisa sei? Unoreva kuti unopedza mwedzi wose usina kana kumboiravira here? Ndikabva ndati inyi. Ivo vakabva vati iyoka yemusoro mutsvuku. Mukoma, ndakarohwa nehana nekuda kwekuti mashoko acho ainge ava kutaurwa nababa ivavo, mashoko ekuti ndaiwanzo kungomataura nemurume wangu, ndainge ndisati ndambomataura neumwe murume besides my husband. Kubva musi iwowo mukoma ndo patakazongoramba tichingocommunicata. Dzamara tazongosvika pakusika bonde mukoma, tisina kana kumbogara taudzana kuti tinodanana. Ivo vainge vachingoti zvose izvi zvatainge tichiita kwainge kuri kungobvisana hanzi havi yekuda bonde, sezvo mapartners edu ainge achigara kure nesu. Mukoma, ndo pandakatanga kudziidzira zvekuita chipfambi. Ndingangoti baba ava ndo vakazondiremadza in terms yekuti mukadzi anofanira kungogara akapiwa mari, even though murume wangu ainge asingakwanise kuti ange achindipa mari dzose idzo dzandainge ndichipiwa nababa ivavo. Baba ava vakabva vazotanga kundiendesa kune dzimwe nzvimbo kuti kunyangwe murume wangu ainge asitomborina kana tarisiro yekuti anokwanisa kundiendesa kunzvimbo dzakaita sekudaro. Ndakatanga kuendeswawo kumarestaurants, ende dzimwe nguva vainge vava kutonditengerawo zvipfeko zviya mukoma zvekutoti ndega ndakapfeka ndainyatsokuona kuti ya dress iri rakandigara. Pose pandakatanga kuita zvinhu izvi mumba chaimo bopoto rainge rawandisisa. Murume aiti kana akandikumbira chaanenge andikumbira kuti ndinge ndichimuitira, ndaibva ndatsamwa because ndainzwa sekunge munhu anonetsa, ende mukunondinetsa kwacho ari munhu wekuti haana kana chaaikwanisa kundibatsira nacho. At that time mukoma, ndainge ndakambotaura nemurume wangu ndichimuudza kuti kumusha uko ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichiitirawo amai vangu plan yekuti pamba pavo ndinge ndichizovavakirawo chingava chiri 2 rooms. Panguva yekuti ndaiva ndichiri mukadzi ainge ari honest, ndainge ndakangoti kunyangwe ikaita 1 room zvainge zviri nani. But from the moment yandakatanga kudanana nababa vaya vainge vaine mari dzavo, ndakabva ndazotanga kusimudzirawo mastandards. Murume ndikabva ndamuudza kuti amai ndainge ndichida kuti ndinge ndichivavakira kaflat at least kainge kaine 3 rooms. Saka ndo pakazotanga noise yose iyoyo, because inini mukoma ndakabva ndazotsvaka a full time job, izvo zvisina kuzofarirwa nemurume wangu, because kubasa uko kwandainge ndava kushanda ndaishanda as a stay in. Kubva zvandainge ndakaudza murume wangu kuti amai vangu ndainge ndichida kuti tinge tichizovavakira kaflat at least kaifanira kuti kange kachizova ne3 rooms. Zvose izvi mukoma zvandainge ndichitaura ndaitozvitaura ndichitoziva kuti iye murume wangu hapana paaizokwanisa kuita izvo zvacho zvandainge ndava kumukumbira kuti ange achindiitira. Ndo upenyu hwandainge ndava kuraramisa murume wangu. Izvi zvose izvi ndainge ndichizviitira kuti iye ashaye simba murelationship yedu, agare achingozviudza kuti munhu asingakwanise kundiitira zvose zvandinoda. Ndingangoti ndainge ndava mukadzi uya wekuti hakuna chandaiti ichi murume wangu ainge achindigonera. Zvose zvaainge achindiitira ndaingoona sekunge iye ainge ava kunditadzira, because ndaiva neumwe munhu uyo wandainge ndava kufambidzana naye, ende munhu wekuti iye aivawo nezvimari zvake. Saka ndaigara ndichingokompeya murume wangu nemurume uya wandainge ndava kudanana naye. Saka ndakati ndava kushanda kudaro mukoma, zvakabva zvazokonzeresa kuti iye murume wangu azoshaya mukana wekuti ange achionana neni, because kwacho kwandainge ndichishanda kwainge kutoriwo kure neuko kulocation kwatainge tichigara. Saka munhu ainge aine access yekuti ange achiuya kuzondiona, ende munhu
munhu wekutoti ndiye wandainge ndakatorakidza kuvarungu vangu kuti uyu ndiye ainge ari murume wangu. Ndo baba vaya vandainge ndichidanana navo because vaiva neaccess yekuti vange vachiuya kuzondiona, saka dzimwe nguva vaitombouya vachitorara kubasa kwangu, zvekuti by the time yandaizoenda ndichinosangana nemurume wangu I would find out kuti ndinenge ndakatofizuka nebonde because ndainge ndiri munhu wekuti ndaisatombosha bonde. Pose pandainge ndichidira bonde ndainge ndichiriwana ndichiripiwa nababa vaya vandainge ndichidanana navo. Mumba mainge mava kungogara muchingoita noise because murume ainge ava kusanzwisisa kuti ko chii chainge chava kumboitika kwandiri because of the way that I was treating him. Ndainge ndatova nezvivindi zviya zvekuti kunyangwe akada kurovana neniwo ndaibva ndabata poto kana chandinenge ndabata ndobva ndatanga kumurovawo neicho chandinenge ndakabata. Kunyangwe panze mukoma ndaikwanisa kutobuda panze ndichimutukirira ndichimuudza kuti kwandiri he was nothing, ende ndaigara ndichingomuudza kuti inini ndiri munhu anonyengwa ini because zveshuwa mukoma nemagezero acho andainge ndava kuita. Kunyangwe dzimwe shamwari dzemurume wangu in secret vainge vava kutouya vachitondipfimba, saka level randainge ndazviisa mukoma level racho rainge riri pamusoro-soro zvekuti murume wangu at that time he was nothing. Wes pandakazotanga kubatsirwa nababa vaya mushure mekunge ndavaudza kuti ndainge ndatangawo project rekuti ndinge ndichivakirawo amai vangu chi3 roomed flat kumusha, baba vaya vakabva vati I should not worry because pose pavanenge vawanira mukana vanenge vachizondibatsira. And sometimes mukoma ndaitoti kana ndatenga zvimwe zvinhu izvo zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichizonoshanda paimba iyo yandainge ndichivakira amai vangu, baba vaya zvino zvavaizoita ndezvekuti vaibva vazotsvaka ngoro tobva tazohaka trailer iya vobva vazondiperekedza kuti tinge tichienda kunobatisa zvinhu izvozvo on the Zimbabwean side. Ndakabva ndatanga kuona sekunge murume wangu rainge ringoriwo zisaga rainge risina kana zvaraikwanisa kuti ringe richizondibatsira nazvo mukoma. Kubva ipapo ndo pandakabva ndazotanga kuita maboyfriends akasiyana-siyana. Ndainge ndiine boyfriend yangu uyo wandaiziva kuti kana paine zvimwe zvinhu zvandinenge ndichida kubatisa kuti zvinge zvichienda kuna amai vangu, kana ndikaudza boyfriend iyoyo kuti inge ichinditengera zvinhu izvozvo on his way achienda kuZimbabwe aikwanisa kunditengera zvinhu izvozvo. Ndakazotosvika pakutoita imwe boyfriend uyo wandaiziva kuti time yekuti kana ndichida kuenda kumusha kana kuri kunzi ndikaenda nebhazi ravo ndaiziva kuti luggage yangu zvekare nebus ticket rekuenda kumusha ndainge ndisingabhadhari because yainge iri boyfriend yangu. Zvekare nekudzoka ndaiziva kuti kana ndikangobata bhazi rake andaizobhadhara. Ndo upenyu hwandainge ndava kurarama. Ndaiva nemaboyfriends ainge akawandisisa, asi kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu ndainge ndisingadi because ndainge ndichingoda that title yekungonzi ava amai ava vakaroorwa, asi kwainge kungoroorwa kwezita chete. Ndakasvika